musikana anzinga basa iyakuya kuti kwakanza ayende pamangwa free manager andiri kuda kuti zvebapirwa uri kuona ndangu but vamwe vese vari kuona business hapana chasina chakasimbisa business. Mumwe atori nedombo muna mato musikana kati neniwo ndiwa ndotoshandisa nditori nedombo muna mato andinawo zvikanzi no haiwa ndokusaka muchisara zvakasara izvi ndoda kudzidzisa basa ukashanda 1 week unofanira kunge watova imba asi imba iyi uchazoiratidza vabereki vako maybe after 5-6 months kuti ndave nemba mapepa zvese ndichakuchinjira nokuti ukada kuzikanwa unourawa chop uri munhu akakurira mufamily yepasi ukazonzika kuti waita zvinhu izvi vanhu vakawanda kusoka zvaita sei ita zvinhu zvako uchisumuka ndakutrusta zvikanzi kudine musikana achudzwa mashoko right musikana achudzwa mashoko aya musi watanga kurara mumbomo chakamunesa anotaura achiti iye akamuka mangwana makuseni akarara akapfeka but achimuka mangwana makuseni akamuka asina kupfeka kana hembe malisechi ndokubva atsvaga hembe dzacho dzakarara akapfeka akati kana ndakakanganwa pakurara zvinoreva kuti hembe dzacho dziripo ndokutsvaga hembe dzacho achibva dzisewa zvachose ndobva ndizvo tiri kumukira kwakati mangwana kuseni kuti audze bosi kuti nini ndarara mumbomo but ndakarara ndakapfeka ndambuka ndakashama hembe dzacho handisi kutodziona hana ndobva apinda mumota apinda mumotokari ndobva afamba ndobva vaenda kwavakaenda asiwa na bosi ari mumota pakapaka imwe mota achitarisa kumasitsi kumashure ndobva ona ndokune hembe dzake kusanganisa hembe dzekupfeka nehembe dzemukati zvese makumuriro azvikangoita zvekati kana ukapfeka zvinhu zvina kunoona uchingokandaka ndo maitikiro zvikangoita zviri kubheki sitiri kumashure akati ndidzo hembe dzangu idzi kubvunza hana achibva ikoko kwavakaenda zvikanzizo ndipe chitupa chako kuno kwandatoenda toda kuzogadzirisa chi mapapers emba yako ndobva atogadzirirwa zvese kuti akazvibvunza haana kubvunza ndobva adzokera zvikanzi ndakuda kufamba newe kwese kune shopu kwese unofanira kuti upinde ndopa akapiwa mukoma KB chinhu changa chakaita singise kusonewa chaakanzi chinhu ichi zuva rega rega raMwari unochipinira pahembe dzako kana uchienda kubasa uri mumba wakarara achina basa asi kana wakuenda kufamba kuti wakuenda kubasa uchinomonita mashopu kuti zvakamira sei unotora muhembe dzake asi chakapinwa nepai nemukati saka pese aifamba nacho ndobva afamba achitenderera mashopu ari kuona achitenderera mashopu akasvika mungu akakunetsera nemumwe munhu aidzi inini handambogara narudzwa nezvamanager inini handidi munhu pano ndobva afona akasvika akaratidzwa ipapo kuti no musikana uyu ndari kutenderera chi achiona zvinhu zvese hapana kuita 5 days musikana uyu ndokutanga kurwara atanga kurwara achibva avingwa nababa vakamuona vamuona vachingobva ipapa mwana achibva tanga kuita sei atanga kufamba mukoma KB pamashops ese hakuna shopu yanga iri kure nemamwe mashopu ese 30 kilometers mashopu anga ari padhuzika shopu yanga iri kure kubva pane mamwe 30 kilometers but mamwe ese isi 25 5 kilometers kubva pane imwe shopu hakuna shopu yaivhurwa musikana asati auya iye kutanga kupinda mushopu aitenderera anga asika driver akapedzisira apiwa driver anomudriver kuseni chete kuti kuende kunovhurwa mashopu kana mashopu akuvharwa zvakare hakuna shopu yaivharwa asipo achitenderera kunyangwe mukadzi wababa vakasvika kunyangwe mwana akapinda mushopu ndiye munhu aitanga kana mune mafiriji ndiye munhu aitanga kuvhura firiji kana asati aivhura kunyangwe munhu akasvika mushopu akati aruda chakati iye asati aivhura mushandi arimo avhure firiji nekuti aisati yavhurwa nemusikana maneja manyama pambapa pakazoitika rufu pamba pababa pabusinessman pakaitika rufu asi zuva raitika rufu mwana uyu airwara musikana uyu akanzi izvo uri kuenda kunorara kumba nhasi auya kuno mwana airwara zvikanzi ndakuenda naye kuhospital madzimai akasara akarara madzimai asara akarara udzwa nabhosi ndechekuti hongu pane kwatiri kuenda but mwana uyu atoshaika atofa ari mwana musikana ane 11 years dzekuberekwa akadhiraivha motokari ndokubva vaenda imwe nzvimbo ine makwakupinda nepakati pemakuva akabereka mwana kwanzi ndakambotaura kuti ndaneta ndakunzwa mabayo vaikwanisa kundibatira mwana ari kumusana nokuti ainzi kana ari kumusana kwangu haafani kumboburutsa kusvika tabudawo makuva kuma 2 dzeusiku 2 AM
nikuti vakabva kumba kuma 12 achinzi mwana marwara adaenda kuchipatara ndobva vabva kuma 1 but vana kusvika kuchipatara ndobva vazopinda makuwa ndokutenderera ndokudzoka nemwana musikana anoti tadzoka takuda kusvika pamota ndananita zvekuzarirwa ndichibva ndadonha pasi ndadonha ndakazoziva vaenda mumba vakudza madzimai vanhu vakutochema chida sei vachiuya asi ndakanzi zvada chokwadi enda kuti asi vakabva pachipatara vachiti isi better tiende kune umwe private doctor to make sure kuti mwana uyu ashayika ere nekuti ndina doctor asi vakabva vaenda kumba ikoko ndiko vakasvika vachiti mwana ashayika so babava vanga vasina chokwadi chekupa phone asipo ndobva kuti kumudzimai uyu tiri kukumbira mwana tine sei ndopa akasvika achiudza vabereki vake nyaya dzese asi chino ndinacho baba